Yes. Muda sei? Ndiyeyo. Mr. Arnold. Kushupika baba. Bho here? Hapana bho hapana. Ayo ava right. Avari bho. Mr. Ajita. Ndiri extraordinary. Yeah. Ah, ndiri right chako Harare kuno. Harare. Ndiri right kaona nyumba ichifema. Clinton uchiona uchiona kwatiri kudai so tichitotaura tese kudai. Ah. Chinhu chatoda chiko kufema chete. Ah, kuda tiita sei? Kupfeka nekugeza. Zvimwe zvese hazvina. Tichabhiwa rapo kuti unyepe. Nguva yana ingojamba seko. Iwe unenge ingojamba meso akuti bhowa. Aiwa, aiwa, chakurarama kunosiyana. Saka iwe kurarama sei? Kwangu inini ka. Eh. Kwangu inini hakusi kunyatso kundifambira mushe mushe. Panyaya Hakusi kuita bho. Panyaya. Kwandiri handidi kunyepa. Kunyepa kuti zviri bho izvo zviri bho. Chii chikunetsa mukoma? Eh, chikunetsa. Chikunetsa shamwari ka. Taura nyaya yenyu ngazviite. Mubatsirwe. Ndakaberekwa musana semwana. Aiwa, kwete kwete kuberekwa kumusana. Kurarwa sei? Chii chikunetsa? Taura Clinton uyo mudzi. Right. Ini uri kuona upenyu hwangu hwandairarama neupenyu hwandakurarama inini ka. Right now ka zvatosiyana. Wairarama wakaita sei kuona? Ndairara mumba. Wairara pai? Ndikurara pasi. Chii chakakonzeresa urare pasi? Ah, zvinhu zvakakonzeresa. Ndezvipi? Chii chakakonzeresa? Tinoda kugadzisa dambudziko racho. Unogona kurigadzira. Inogadzirisika, unobvunzwa chii chakakonzeresa. Ndakashaya mari yerent. Yaibva kupi mari yerent? Hanzi yaibva kupi? Eh, vari kubvunzwa futi. Hanzi yaibva kupi? Iwe chingopindura. Hanzi yaibva kupi? Iwe chingopindura. Yaibva kupi iwe? Yaibva kupi mari yerent? Ndabhadhara. Yaibva kunani? Kunani? Ah. Pindura. Yaibva kupi? Hazvichapindurike. Handipindure. Eh. Vanhu vacho Asi munhu aina hasi. ndiwo waituka. Akatukwa ndiani? Unotukira vanhu here? Ndiani akatukwa? Kumbira ruregerero. Aiwa, pana ruregerero ndiani akatukwa? Manje uchangogara wakadaro. Yeye yeye beta ndigare ndiri rombe. Beta ndigare ndiri rombe. Changogara mujabhuna. Ehe, ndinogara ndiri kujabhuna ikoko. Ko imba yevanhu ngatengeswa unogara uko. Unoita majabhuna mangani munhu? Ndino majabhuna apere baba. Because not jabhuna kwa Clinton. Kwese ndoenda kwese. Sanotemba unoenda kwese kwese iwe. Yeye. Saka upenyu wako unozofamba sei? Upenyu wani? Wako. Wako. Nehwangu unofamba sei? Wozive kuti undibatsire ka, ndinakubatsirawo. Saka iwe toda tiite sei? Shama unoziya. Ona, inzwa. Ndakati ndida kuenda kumajubhe kuyo. Ndikasvika ndada kurara nakuda mumwe wangu mota yake kwawedzera so. Vanhu vakandibhowa. Ndada kurara nasahwira wangu kuda ini handimudhisi. Aba ndakabhuikana kuda. Ndakati kwaClinton ndaitorara kuya kumota kwakakingadza kuya. Handina kana chandokudhisa. Iwe unokwana unodhisa sei uchirara nepanza? Handiwazviona manje. Totorara shamwari uyu ndotofuka naye one blanket panze. Unosikira zvakanaka kuti unofuga wani gumbezi. Totofuka one gumbezi tiri panze Dambudziko tese. rakupedza wairara mumba. Tine peripedic. Parapedic. Parapedic. Mbedha. Parapedic iri kupi? Belvedere. Unogara ani kuBelvedere ikoko? Inani parapedic? Zvinhu zvangu zvandakachenga. Eh. Wachengeta kuclock room. Unogara ani? Clock room. Clock room. Wadurara muclock room. Une zvinhu Papo zvako. yobedhiapa. Enda kurara muclock room. Gafa ingwa ndiri kurara muclock room wani. Eh. Eh. Ndoramba uri clock room. Handi ndokune ndokune zvinhu zvako. Unongonorara kuclock room ikoko. Zvinhu zvakabva zviri. Ayo zvako handi wati zviri kuclock room. Enda ka kuclock room. Otherwise vajabhuna zvitori bho pane zvakuda. Nekuti hama dzanhingirini dzauyo hadzikawadhi uyu anovanzira hama dzake zvaanoita. Haatowirirani nehama ndo nyaya itongori. Asingawirirani nehama ndee. Ilo unoti mfana wako tawanda. Mfana wako tawanda dai anga aiziva kuti uri papwa. Kuti jabhuna riri papwa. Ye. Ajabhuna riri papwa. Boss Kilinzo. Eh. Apa tiri kunyebera. Apa ajabhuna riri papwa. Nyatsotaurira varungu ndakutamba nhamo. Apa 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 zvinhu zvakaendwa apa. Zvakapinda. Nyatsotaurira murungu chai chai. Eh, aiwa zvinhu zvakaendwa. Zvakandibhendera. Taurira mino. Zvichadzorwa here kana kuti zvakatoendwa Zvinhu zvekuti- zvinodzoka. Mutaurire Eh? mino. Kana anoda kundibatsirawo ka. Ah, ungangoramba ungobatsirwe. Zvakaendwa. Zvakaendwa, zvakaendwa. Saka une chimwe zvauri kumbofungawo paupenyu hwako here? Une mareforms here? Zvechi. Zvekungoitawo. Eh, unoda kuitei? Paupenyu hwangu. Eh. Ndikufunga zvekuzvisungirira. Sungirira. Sungirira. Eh. Titokupa tambo izvozvo zvihenge. Kutozvisungirira manje kupedza nguva. Enda muna Simon Mazorodzo. Unorohwa nemota Unozorora. Kahwani. eh. One. Zvetambo izvo ka. Eh. Tambo yacho one ungoitenga ne hauna mari. Inge unongoibira ani anga kupa tambo yacho ndiani. Enda motikari. Eh, ndoda kusungirira futi pamuti wani. Tichabvingwe kutaura pamusoro pemurungu. Kumba kwani. Eh. Ndosungira kumba kwani. Bongo tichabvingwe kutaura pamusoro pemurume. Ah, ndari kuramba uteerere ndangotaura kuti ngaakumbire ruregerero ipapo now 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 now. Rati sorry Iwawo. mapazi. Ita Inini mama. ndini ndakatadza momzi. Ndakatadza momzi. Ndakatuka varungu. Zvinhu zvakandiomera momzi. Ende wakatadzira nesu vamwe vako taitodhipendawo newe kuda. Titoziva kuti kuda ari pamashamplani titouya titoseto kwauri. Mudhara vasvika. Tine vamwe vachangosvika mudariro. Eh, taura tinzi. Ah, zvandoda kuedza kutaura kuna mai amai regererai mukomana. Mukomana akahura. Aiwa, mukomana akahura. Ah, mai musamudaro vadi kungomuregererawo kuti mangwana aregere kuita senge zvaakaita izvozvo. Eh, hayi va- Ezvinezvi zvinhu zvakuwankwisi. Zviri Every time, every day zvimwe zvamheno kwamukwisi ikoko saka ndango Kana vanhu avatarise ndebvu dzake zvadzakaita. Ya, inini chai chai namudhara chaizvo chitarisai clean shaving yangu. Iye ndiye mwana mudiki patiri pese panapa. Hona zvaari. Tarisai. Ya. Ndiye mufana. Apa mazuva ano anenge akutsvukirira tsvukirira ari Daiso daiso vaone pushi rako. Daiso. Ari kungogeza kumeza. Daiso. Daiso vaone pushi rako vanyazoona kuti wakaura. Saka nhasi Daiso. akushinga Rirei. mushawa. Ndisumudze pushi. Aiwa. Sunga pushi. Ndinomuyambirawo zvangu kuti kuda kana waregererwa andiwakumbira uregererwa. Kunongedza mai nesini. Iwewe upenyu hwako iwewe ya toda ngotaura zvedu kuti ava uregerera usatsokerera futi nyaya. Mukomana ari pataiti. Ah, Eh. chokwadi chokwadi. Aurizanga kutopenga. Aunwa nhamo here? Unwa nhamo here? Ah, Eh? Ah, nhamo ndiye munhu ato last born yenhamo. Oh. Yamukwizva. ah, mukaona Oh, ya last born yenhamo. Isina kuibva gonzo. Akudya gonzo ka. Atichekurasha. Hanzi Amai. wauza ma Amai. Anodya gonzo. Akudya gonzo anonzi mapinga. Mapinga. Amene nechirungu munoti chimazombe amunoona kusurira. Anogara mudzungu. Anogara mudzungu aya ndoari kudya asina kuibva. Eh, zviri kwere izvi? Taura wega. Taura ka. Ndo anonzi mapinga. Eh, mapinga. Oh, sa ndo akurarama nawo. Ndo nyama yake. Akangobatwa apo. Inga abatike batike. Abatike zvekumhanya. Sa iye ari kumabata uku. Andopiwa nevanhu kuti akwanise kurarama nemakonzo eya. Nekuti makonzo aya ari active. Kuti kuti Okay. akwanise kubata zigonzo ri. Ah, anobva mazino. Zvekuti akatoribata iya munopedza wanika achidya. Eh man. Yeah. Eh? Munyepa here. Hapana kubvisa Ah, stress mombe. kwauri kuita. Momzi, zvechiwa zvinhu hazvina kumira mushe. Zvinhu zvakabhenda momzi kwandiri. Hazvina mbondimirira mushe. Ndikutaura chokwadi. Ende zvaari kutaura ndezvechokwadi havasi kutaura zvekunyepa. Kuti ah, makonzo ese hausi kujaidza makonzo. Ari kudya. Ndikudya. Kune makonzo, kune anonzi Mapinga. mapinga. Achiaziva kuti anonzi mashi mashi nechirungu. Kumabraya. Madapi. Achiyaziva kuti makonzo aya mazita acho mashi. Anonzi mashi. Ai pinga pinga isusu kunoku Unoti reti in the kitchen ka. kana vachiri Zvakutoda reta Bonzo. kunoku. Pinga anonzi chine chirungu bonzo. Inonzi large red. Aiwa, vanenge Big vachiti red. gonzo rakachembera. Aiwa, Aiwa, mama. rinotoita vana varo. Mahombe anenge Igonzo zihombe chete. Aiwa, amai, alright. magonzo aya anenge makatsi aya. Ndikutaurirai Amunoona Momsi. kumabhani. Kasi inourayiwa Momsi, sekurayiwa. ndakatadza zvangu, ndakatadza, Kasi nembwa ndakatadza, yeyo but irori riri pamberi, ndokumbirawo ruregerero. harirumwe nembwana nekasi. Ndiregerewo momsi, ndakatadza. Eye, kutadza ndakatadza, ndoriziva. Ndiregererewo. Komati. Mati yemani mukoma wangu, ndokumbirawo mukoma, zvinhu zvakatadzika. Ehe, ehe, ende mhosva inoita pamunhu, hainde pamhuka, inoita pamunhu. Ero chapo. Ewo chapo, ndokumbirawo mukoma wangu futi, ewo chapo, kuti ndikuda musanyanya kuomesa mwoyo wenyu. Ndokumbirawo kuti ndikuda. Ete kuda kana kutaura nemwoyo wese, tikazoona kutaura zvemhanga manga ka, tinowisa mambama. Ava ndine vamwe vangu ndinavo pano, achataura acha. Ndiri kutaura chokwadi chako. Iwewe hauna kuzadzisika kuzadzisa nyaya yako, ukapedzisira washauta vanhu vese iva vanga uchikubatsira. Ndo pane nyaya. Waizviti unori Ukatotuka nevamwe vanhu vakakubatsira isusu. Vaikubatsira iwewe. Nesu shamari. Nesu shamwari Oh. dzako. Eh. Taringabatsira zvaunoreva. Dzakakuendesa kuhospital uyo. Taura yega kuti achi, kuti achi. NaClinton uyu takaenda naye, tikaswera zuva rese, tikaita nzara, tikamwa mvura yekupombiwa yekutoilet. Ah, Clinton akatenga madrinks. Aiwa, aiwa, noti mekumadrinks ekutanga, kekutanga wakapesera warara pabhenji. Manesi akati, "Mukomani, munenge namanzwa nokuputa futi." Ndiye mumwe wacho achikazive mapenzi anorapa kwakupi, adamboendawo. Kusakati ndakabvunza kuti koko kunoshanda chiko baba Rori, ndakabvunza. Anga asingabatsive. Ndasingazive. Ndada kurapisa iwewe. But akapedzera psychiatric. Alright, boa mana, iripo, iripo. Iripo.